Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Sekuru makadi. Alhamdulillah, dino simba chaizva amene makadi. Nguwa yanga yari bakatatirika timbopa Sekuru nguwa yokusima foja. Yeah. Isusu tiriwalimishwa ndiwe foja. But Sekuru mazuwana havachachikali foja. Nikuda kuti Vazukuru Matare vari kuuya. Saka zvari kuuya Matare, isusu kuti tozowanika tiri kufoja, chedu kungobvunza kuti kwakamira sei kudare. Kwakamira sei kufoja chinenge tichiudzwa asi foja takarima. Mukoma Robert bosi gore rapera takarima. Saka tingati kurima kwataita gore rinori. Kudiridzira ya Juni. Tinenge taisa 5 hectares. Okay. 5 hectares. Saka kureva kuti ng'anga mazuano vanhu anobvunza kuti ko ng'anga nevarapi nemapastors nechivi vakuvhura vamavhura magiraundi vamavhura mabhora aiwa tiri kuita zvese. Saka isusu Achapola vanofarira zvekuagriculture zvekurima izvi. Saka takaisa foja so takatasira futi kuti tiwane kana taita mukana tiwane tusoybeans futi kuti tiwane kudyara tusoybeans. Anditi. Right. Ndatirega ndimhanye Sekuru mwedzi uno watiri kupinda kana kuti nguva ino vamwe vanoti mwedzi wambudzi. Nguva iyi vanhu vakawanda vanoita matare echivanhu. Ndonguva yavanovhara kana ndonguva yavanopeta machira kumboenda kwavanenge vachienda. Uye mwedzi uyu pachivanhu pane zvinhu zvakawanda zvisingaitwe zvapa nekuroora. Ndira kudzidza pachitendero chenyu nematare enyu echimuslim kuti ipapo zvakamira sei Sekuru? Isusu mukoma Robin ndinopfugara ndakataura gore negore kuti isusu Matare November chishona chinotaura ichocho. So mukatarisa kuti even pachiblanda inini ndikapfeka jira reretso rered ndakuita muzezuru. Handiti kana kuti ndakuita mukorekore. Saka isusu inini ndiri Muslim. Ndogara ndakataura kuti munhu wese kana akada kundibvunza kana akatidaidza kustudio ipi kana ipi neipi ndinopindura kuti isusu sabata yangu inini pagore rese kupera kwese iFriday. Ende paFriday munhu kana akafona kana akawakupi kana akawakupi akanditi Sekuru havasi kubatika angatondipa bonso Friday. Because inini mukoma Robi Friday ndinoikoshesa. Because ndingatotadza kuita zvimwe zvese asi kuti ndizorore because Sondo ndinosevenza. Saturday ndinosevenza ndiri Matare. But Friday one day ndinotaura kuti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala vandinzwire tsitsi. Ndinoichida kuti tiwane kuti timboitawo zvimwe zvotichida kuti zvatisiri kukwanisa kuita because nguva dzese tiri kuMatare. Saka isusu atiripo. Even kuzinipa vakandibvunza vamwe kuti ko Sekuru munovhara ere Matare because ini ndiri member yezinipa. Saka ende ndakafara stereki mukoma Robi because zvaitaurwa kuzinipa kwaitaurwa nyaya yekuti traditional healers tikagona kuteerera mitero tikagona kutevedza mitemo yegovernment. Saka tine vanhu vari kumirira zvinhu zvakawanda. Ndofunga vamwe akatarisa paredhiyo paTV nyaya idzodzo dzakabuda nezuro. President wezinipa achitaura kuti even first lady vakatuma Diana Sankange kuti ataure maererano nenyaya dzemitemo yekuchengetedza chivanhu. Saka isusu tinotokurudzira kuti November zvaari so tobva tadzoka futi tobvunzawo kuti isusu tinoita tasira kuti tikokwe nemadzimambo kuti imimi vechitendero nemimi munoita zvechivanhu uyai tikwire makomo tikumbire mvura nokuti mvura haina murungu. Nokuti munoziva mukoma Robi vanhu kudhara varungu vari mumafamu vaitora wai kuendesa kumadzimambo. Asi isusu mapastors ndaitaisa kuti mapastors nemasvikiro ngatiite chivanhu. Saka ini ndiri munhu wokuMalawi. So munhu wokuMalawi kuti nditungamirire chief anobva nditi maiona ng'anga yekuMalawi yakuda kutonga muZimbabwe. Aiwa isusu hatisi kutonga asi tiri kuti ngatiite chivanhu. Noti chivanhu hachina munhu wokuMalawi hachina munhu wokupi. Saka chivanhu chavo ichocho chiripo pakuvhala Matare asi tisina kukumbira because taifanira Oktoba ng'anga dzese dzakaenda kubira remumakomo kwete mabira yemuHarare kana kuti mabira tiri kutaura mugomo munotungamirwa nemadzimambo. Saka isusu manje tine mitemo unotigaidha. Saka mitemo iyoyo tinofunga kuti mitemo iri kutigaidha iri kutichengetedza. Ende ndakafara stiri kuti kune mitemo wokuziva kuchenda miti, kune mitemo yokurambidza kuti kana ndakumbirwa mushonga mukoma Robi panapa tine mushonga wechirwere chebuka chepfari, panapa tine mushonga wechirwere chekupenga.
tine chirwere chemusana chekuti ana baba zvinhu zvazvinomira mushi, tine chirwere, tine mishonga yakawanda. Pandakatoona tiri kumisangano yakakosha, ndakaona vanotaura vanogadzira mishonga yacho kuti isusu tigone kuisa label yangu kana kuti zita rangu inini rizivikanwewo kuti kune mushonga wekurwara wepfungwa, ndinozvitenda strike. Ende ndinofanira nekuti mukoma Robe, inini ndichaita fange chikwekwe, zvingaome zvingaite sei, andibude paZim Beat TV, ndinganonoka kubuda sei, asi vanhu kana vachindiziva kuti Achapola alipo, ini andibude, nokuti imimi munondibudisa pa TV, ndinozvipupura. Amusati maenda kuBotswana, amusati maenda South Africa, asi inini nekuda kwedare inori muchindibudisa pa TV, vanhu vakanditi Sekuru yamutibatsire kuno. Ndikawana muzukuru akandipa mari, but kune muzukuru akabva bana pamukoma Robe, ameno kana mwari vatendera, bozi vanhu vanoti promisa obva vatinyepera, akati isusu tiri kukumbira kuti anonzi Robert Tafumanei gore remangwana Achapola, marapiro amandiita ari ku-UK, ndiri kuda kuti ndiwane nzvimbo yamuchasvikira, ndiwane tiketi. Asi kana ndakwanisa mukoma Robert achida kumhanyira, bozi ane mazukuru akawanda, akangoya kuzongoita one video yekuAmerica, zvinondifadza. Saka tiri kuti pawabatsirwa kana angave nanga ipi yawaona kuti yakuita zvakanaka, munhu anozvipira kuita zvinhu zvake. Asi kuti kana kunze kwakakuomera, isusu hatinga kumanikidze kuti ndibudise ukanditakura unozonditatisa panzira, ndozobva ndatadza kuzobatsira mwazukuru. Saka kana zvisina kuita zvakanaka, aiwa alhamdulillah, nongoti Allah subhanahu wa ta'ala vanotichengeta. Saka isusu zvakafanira kuti vazhinji vanobvunza kuti Christmas ikusvika, paIslam hapana Christmas. Saka musandibvunze kuti zvanzi Sabata asvika, handiti kana kuti ndikuvhara Matare, musandibvunze zvipi izvozvo, because isusu patinenge tiri kuRamadhan hatimanikidze munhu kuti uya kuRamadhan. Patechitsanya isusu techitsanya 40 days, hatitoli mapentecost kuti hande kutotsanya. Saka alhamdulillah inini hativhare Matare, because chinonzi Matare ndo vanhu isusu mutemo muZimbabwe watinochengetedza kuti kana yanguva iyoyo kune vanhu vane Matare yarikuda kuendwa nawo musango, wosisusu pano patine timu rinoziva chivanhu chechizezvuru. Kana munhu ane mudzimu wabudikira kuti sawira ndanga ndakasungwa ndiyambudze, munhu iye achifanira kuenda kusango, handichaende kusango because ndinochakulipiswawo nachifi. Handimazvona. Saka isusu vanhu vamasvikiro hatirasike mutemo, nokuti every day kuzinipa kunouya maorganization yanoti ticha kuratidza kuti isusu hatifanire kuita zvinodarika government yemunomu, kuti ndiwanike ndichikwira mugomo chifa mambo achiti usaende mugomo, hatifanira kupikisa mutemo. Kana tiri muno muZimbabwe, inini handiende gomo rinonzi musaende. Kana mambo akataura kuti gomo rine chivanhu chanyashanu, rine chivanhu chachifi chiweshi, rine chivanhu chero anonzi mambo akangoti kana ndakuda kuenda mugomo rake ndinoenda kundosuma. Ndo mutemo wemunhu anoziva chivanhu chake. Saka alhamdulillah ini ndinoita chivanhu. Mukoma Robe, ndinotenda kuti mubvunzo nekuya kwamaita ndinofara straight. Ndakaenda kunonzi karodhi kekuenda kunonzi Mtoko Road, ndakaenda kukariko wakali pazasa. Zvimwe zvacho zvinoda kuti titarise kuti chivanhu chatiri kuita ndicho here, handiti nokuti munoona kuti ndino urombo rukova iroro mukoma Robe razara mapakatwa, razara mahari izvi, handiti. Saka chivanhu chacho kana taakuzaza rukova zvimbiya nemapakatwa nemachira madhende, mukuona kuti kunze hakuna kumira zvakanaka. Saka kana tichita chivanhu ngatite chivanhu chinopera, kwete kuti tondozadza chivanhu chinozadza zvimwe zvinhu murukova. Alhamdulillah munoona kuti murukova mukoma Robe tiri kukumbira njuzu, ende tiri kushambidza vanhu, but patiri kushambidza vanhu ngatizive kuti chinhu chataisemo chiri kuenderana here nenjuzu, handiti, nokuti njuzu irimomo. Saka njuzu iyi inoda izvi, ko iyi njuzu yamuri kuisira mapakatwa iyi, mukoma mvura inoeresa. Ndofunga kana vanoteerera chitendero chechiKristu, Bhaibheri Jesu akati ndiri kundokuyeredza, ndiri kundokuchenesai mumvura, but tikandosiya izvi neiyo njuzu yacho inorwadziwa, nokuti zvimwe zvacho tikusiya zvine ropa. Ndakazviona akomana vakandounganira
andina kutiza ndakazofara Astereki kwa mlewa zvikanzi tinoda kukuziva kuti ndi munonzi yani ndikati ndinonzi Sekuru Achapola ndinobuda pa Zimbiti TV pana Robert Tafumanei zvikanzi saka chinangwa chenyu ndechekuti chii ndikati ini ndinoda kuti mundichengetedze chinangwa changu njokuti imimi nevacho vanotasira zvinipa kuno nevanotasira zvinata kuno mundichengetedze muone kuti ndikunoita sei basa rangu kana rakashata ndisungisei kwa chief nokuti tinofanira kusungura na chief ndakaenda ikoko kumarombe ndakafara Astereki ndikaita chivanhu changu isu tinoshandisa nonzi mutandangosa musungaraloi muchenura takaenda ikoko tikanosvika tikatora bakato redu takatora pfumo dikiso rine ishi tikabairira mumvura tikatala kuti Achapola ambulance apiti jawo ndio mbuya yangu inokweva nepasi so ndakaidaidza kuti ngaibate muzukuru abate tsimbo abata tsimbo takaita chivanhu chedu asi chinhu changatinacho isusu imvura nemushonga kana uchiyerera nerukova uyerera asi mambiya nemachira ndakamudza Astereki bozi akomana ikoko mabhodhoro vanhu womanje mvura hakuna vanhu isu tikuisa zvakanyanyisa zifanike so munhu afana kunwa mvura asi mukatasa kwamureva tiri kubva kuHarare kundosvibitsa nyika iyoyo saka alhamdulillah ndoti ipapo ndinokumbirisa varapi isusu varapi tese ngatiite mwoyo wetsitsi kwatinenge chinosiya zvinhu kuti tikusiya zvakanaka here zvimwe zvinhu zviri nani tikaputsa mumakomo pane kusiya mumvura hatiti tichidzokera kumashire zvishoma Sekuru mane makore mangani muri basa rekubatsira vazukuru inini mukomarombe kutangisisa chako chaiko ndofunga kana ndisingaite mistake manje so ndakusvika mu 13 years asi pamedia amene ndofunga ndiri pa 4 5 kana 3 andisukunyatsanzwisisa ipapo bozi unopewa kangano kuti ndozati Sekuru kunogona kuina vazukuru varikutanga kutotoziva nhasi Sekuru ava kana kuti tinombovaona nekuti taakuti kamazuva Sekuru ndichikuti unogona kugonzwa kuti imwe nyanga yabuda pamheno kumamedia mamwe ndinobatsira asi isina nhoroondo yemabatsiriro acho nekuti tinoziva kuti Sekuru n'anga nevarapi vefake variko Achapola pavakatanga kurapa imi maSekuru chii chakaitika chakaita kuti muzoziva kuti inini ndadanwa nevekwangu kuti ndibate Matare inini ndakatambura handikunyeperei because inini baba vangu kubva kuMalawi so kubva kuMalawi inini ndakakura senerera baba vangu naamai vangu valambana amai ndokuzambia baba ndokuMalawi mangochi so kubva ipapo varambana asi ndatambura ndinofunga kuti baba vangu vakauya muno vakasangana namai vangu vakashanda paHow Mine vakashanda paJumbo Mine vabva kwese ikoko vakadzokera futi kuMalawi handiti so ndarwara paita matambudziko ndakatsvaga mubatsiri anoziva kuti chii chiri kuitika pandiri ndikashayiwa ndikaenda kuMazowe ndikaona vamwe vanhu ndikasvika paMazowe Mine ndikabvunza mashekha paJumbo Mine vamwe vakati tomuziva ari kupi zvikanzi enda kuJumbo Mine asi munhu uyu angasinganzwise bose angasingabvume kugara nevanhu angasingadi kudya pamba pevanhu angari munhu wokuti awankhanza ndikati aiwa hazvina kuipa but ndiye baba wangu mukomarombe chekutangisisa mwana wangu akapotora nejini linonzi piti jawo handiti inonzi tabia so jini labuda lakapopota ndikatakurwa ini ndikaendeswa kuchechi kurafungora kwanga kune munhu ainzi Daniel Pilolo uyu angari bishop Daniel Pilolo ndiye akaprofita inini Daniel Pilolo iyeye ane mwana wake ndiye injiniya wadhemu repanoto mukunzwisisa saka nhoroondo idzodzo dzakandiitira kuti ndichisvika iko kwa Daniel Pilolo kwanga kuna muprofita anzi Janet Gosa wachinyanja wachiblantyre ndiye akaprofita zvikanzi jini riri kubuda uyu mwana wachichawa akasiiwa kunge mushatini kulasiriwa baba vake akatiza amai vake vasina kuwirirana saka kubva time iyoyo nhoroondo ndikuitaura nhasi kubva time iyoyo amai vangu inini vaingochema mai ndiuzei kuna baba amai avo ngasingakwanisa kutaura
kusvikira time iyoyo ndakasvaga majini akataura ipapo zvikanzi mupe kenduru. Andina kupiwa chinhu chakawanda zvikanzi majini yakuMalawi ndio ari kumudaidza ende ari kumutakula. Mukoma Robert ndakabva kuMazowe ndikauya paNational Railways. Train yaikwirirwa kubva pa National Railways. And andisina phone time iyoyo kwanga kune mafoni yevalungu ndakafonera phone pafoni yemulungu. Mulungu ndikaenda ku how mine. Baba wangu andina kutaura nawo. But ndakashamisika chinhu chakandishamisa Mukoma Robert ndechekuti baba wangu ndakaona ari pa National Railways Buluwayo. Ndikasvika kuburuka pa Buluwayo. Ndakagerewa ndika Mukoma. Ndikamira pa road. So ndamira pa train ipai vakauya apolisi pa road zvikanzi uyu mwana ndio kupi. Ndikati ndikusvaga Achapola. Zvikanzi ari kupi. Ndikati ndanze ku mine. Time iyoyo Mukoma Robert baba wangu akapasvika. Alright. Zvamuri kuona muno, zvamuri kuona dumbo ndio zvangakaita baba wangu. Akanditakula kuti mwanangu ndakusvaga ndini ndinda kudaidza. Okay. Alhamdulillah. Zvikanzi ya. Ndaiziva kuti jini lako iwewe rinouya. Saka ndakabva nawo kuenda kwa Hawmine. Ndichisvika baba wangu ndakasvika zvikanzi ndiyo nzinyapa. Baba wangu akandipa $5 ndikaenda pa stolo yepa Hawmine ndikatenga chingwa. Ndikadzoka ne $5 yacho. Ndakaenda kunotenga ndikadzoka naye. So kubva time iyoyo baba wangu akabva nditi andikutsvage munhu akakuchengeta kuti usvike pari zvino uchanditsvaga futi kusvika. So baba wangu akaretire 99 akadzokera kuMalawi. Zvikanditambudza futi ndikateera futi kuMalawi. Ndichisvika kuMalawi ndakadzwa kuti kwauya kuno hakuna kumira mushi baba wako akafa. Ndadzoka kubva kuMalawi ndakasangana nemuprofita weZCC Mbungu. Ndiye akandiudza kuti wazadzisa zaidi wana Allah subhanahu wa ta'ala nemidzimu yako zvese zvaunoda zvichaita. Ndikanamatirwa nemuprofita nemunamati weZCC Mbungu. Mandisisa ndiri kutaura pamberi pa Allah subhanahu wa ta'ala nevese vanoteerera kuti Achapola history yawo yakamira sei. Ndakaprofitwa neZion, ndikaprofitwa neMbungu. Ndiyo yakandiudza kuti chizaziso chako chekurapa unofana kurapa. Asi usasanganise, usabate panodziya. Nokuti chiri pauri chakazvidzira kudara. Alhamdulillah ndizvirambe. So kubva time iyoyo ndakaudzwa kurwadziswa nekuzimbiswa nekuyedzwa ndakazviziva. Saka secret iri mumoyo. Saka ndakatakura kubva ipapo Mukoma Robert kubva ku ZCC andina kushora. Ndakatakura jira reblue. Rinova rinesa pasera pa awachi. So kubva time iyoyo ndakatanga kuroteswa mishonga. Okay. Asi ndiri pakati papo ndina sekuru wangu vakandizondizadzisa kuti izvi vachinditira sadaka. Anonzi She Yasin na She Twa. Mazita chichawa chete iwa. Ndio vakatukamirira dale ra Achapola. Ana zvino notukamiririwa daliro rinovhenekeriwa. Kana tikati tukuitwa sadaka inini andizvinamatire pachichawa tunoitwa sadaka. Ndinodedza madala iwayo yanoziva kukumbira kwekudala kuMalawi. Nokuti mazuva ano kune akomana vanotreniwa kuverenga mabhuku aya. But kune madala yakatreniwa kufira kujando kuti unofana kuverenga bhuku iri kubva apa kusvika apa. Wokuti kana chiverenga Qur'ani unonzwa chichema. Saka ndio vanonditungamirira vachindiverengera. Alhamdulillah. Saka vanhu vanofunga kuti Achapola ndakangotangira pachimuti anditangire pachimuti. Ende inini kana ndakagala panapa munhu akauya andingataura kuti ndoziva chirwere ichi nokuti ndinokumbira majini. Inini andisiri ndinolapa. Vanhu vanondibvunza kuti sekuru munorapa chirwere chipi? Inini pachezvo ngo ndikada kutaura ndini dhokota ndorapa chese. Nokuti dhokota pakatoya chirwere nhasi munhu achoka chigunwe anotanga kuita experience dzake ipapo. Zvikaita walapa. Yes. Saka inini ndiri mulapi. Handiti 2 vamwe vari kutimanikidzira Mukoma Robert. Inini Chapola chaichai kana babangu vailombesa ini andilombesa. Vanhu vanofanira kunzwisisa ipapo. Inini andilombese. Inini ndinorapa. Saka munhu kana achiuya panapa asati pa TV anditi kuziva kuti TV yavari kunzwa ndeipi. Bozi kuri kuwanda vazukuru vari kundibvunza kuti ko naye Achapola muri kuri kulombesa munolombesa chirudzi. Andina chandinolombesa Mukoma Robert andizive kurombesa. Mudare muno mamudiwe ropa. Ukatoya neropa iwewe ndio ndeta problem munombo uzonopesana nenseketesi. Aidi ropa.
saka vazhinji vakundibvunza kuti Achapola izvozvi pane mumwe muprofita ari ku South Africa zvikanzi ndinoda kuti nini munditemerere mushonga wokulomba vanotemerera maybe pamwe ari kuchipinge inini Achapola havana kupoterwa nekulombesa havana kupoterwa neropa ndakapoterwa nemagini ndinofala steki ndotasa machanel ndotasa vamwe nokuti varapi takasiyana mumwe nemumwe anopiwa bosi mumwe anopiwa kuti endonobvisa mumba mevanhu anobuda nenyanga mumwe akapiwa zvaka isusu Achapola vakapiwa magini ekurapa nekusitika munhu kana achiroya tikasitika ino nsekete hoko dzacho vamwe vacho tinoisa hoko dzakatasa pasi yaAchapola inoitasa mudenga nokuti ine tarasimu inonyolewa bhuku lokuti ukanyolewa unomukotasa kuti panyolewa kuita denga pabharangadziwa but zvichibatsira munhu saka alhamdulillah vanhu vese vanoda kuziva kuti Achapola vanorapa sei ndio marapiro angu iwayo. Pa 13 years apo mungatange uzere kana kuti muchiri kurangarira kuti munhu akatanga kuuya kwamuri akanga aine chirwere chei? First munhu wangu wokuziva vazukuru vangu awanda asi munhu wangu wokutanga vanotasa pa first ichiri slimidia muchiri kuslimidia muchichanda muri under slimidia ndi mofu isusu mubhuku medu tanga takamunyora kuti mofu duri nematambudziko akauya nemhuri yake nemudzimai wake ende dare ramofu ranga rakaoma because anga asingakwanise chiri chose saka vanoda kuziva dare ramofu wacho inini ndazogara panapa ndakaudzwa inini magini kuti mwana usamurega achitatarika unofanira kuti nguva dzese umutoro uchimugezesa because ane zvekumusha kwake zvinomuvhunga ndofunga kana ndakatarisa ndiye amuturikiri mazuva ano ndakambokushanda nevakawanda asi ndakaona kuti manhamo dzaiwanika uyu ngaangogarira mudare dzimwe nyanga dzinoti dzikaita dzinotora vazukuru dzoroora ini ndakatora mofu kuti aite muturikiri muzvezuru inini ndechida kuti achindidzisa chizezuru kuita kuti zvimwe zvacho zvireruke nokuti tikaramba takangotasa kuMalawi munhu wokuMalawi akandibvunza ndipindure ndikabvunzwa chishona ndipindure asi magini manje kana takutaura zvinhu zveuyu tinotaura nechibranta saka alhamdulillah totaura chibranta chichawa kuti vanhu andinzwisise mushe vamwe unozonzwa vakuzoti machawa aya anogona kuita kana mapipi tichitarisa panhoroondo yenyu yekurapa pane mumwe mudhara akamboya ane bhachi rakabvira vanhu vakabata kuti kana zvezvaana Achapola ndekuMalawi vanoita mapipi munomboita mapipi here misi ukomarombe ini ndikutaura chokwadi mapipi ini handiyazive ndozviziva shodi nyaya yemapipi kuMalawi iriko asi inini handiite zvemapipi vanoita mapipi mushongo kutsvaga inini ndati ndakapoterwa nemagini jini langu lichipoterewa lakatanga kuprofitiwa ndataura kuti kurafungora kumashure ndabva ipapo munhu akazoita kuti mzimu iri rigare munhu weZCC Mbungu aigara kuBTDC mukunzwisisa saka vazivi veshoko chaivo vanonzwisisa shoko chachai andina kuti ndakashora handina kushora saka inini handikwanisa kuita mapipi because inini ndine chinhu chakatigara chokuti kana ndakagara so mukandiudza kuti pane zvikuitika ndinonzwa masomo angu muchizara misodzi kuti chakati ndinotanga kukutaura kuti izvi hazviite izvi zvoda kuita so ndosaka ndikupupura pamberi pevanhu kuti vanhu musandiudze kuti inini ndikulombesei and the two inini handina sandawana handina yamunondibvunza kuti zvanzi anzi blood key handidi ini handina chimuti icho chiyechi because vanhu vanenge achida zvokuti zvinovabudisira mari ipapo iwo dai mari ipapo auzivi kuti tikaita ipapo ukazoona uchicheka mwana wako wozoti Achapola ndo acheka mwana wako nyanga dziri muZimbabwe dzizhinji dzacho dzinolomba dzinotaura paTV kuti ndinolombesa Huyai dzisingalombesa ndotodzinzwa ndinotogara because inini handisi kuti nditi ndegaka ndotonzwa kuti uyo sawira wangu uyo ataura kuti zvakati handiti uyo sawira wangu ataura kuti zvakati uyo ndinochiziva kuti okay tateguru ningati zvakati tateguru nangati zvakati izvo saka hazvina nebasa lese saka munhu anorombesa kuti indorombesa kana license yake ichimutendera kulombesa alhamdulillah hapana chakaita ende kana iye akapiwa license yekuti alombese handiti
vanhu akatemana kuti wakajamai wangu iye ndiye anoziva kuti nezinipe yake nezinata yake negovernment yake MTPC ndiye anoziva kuti ivo vari kumuvhumira kuti aurayi vanhu asi hurumende yemuno muZimbabwe muno muinoita kuti musaurayi vanhu. Vazukuru vari kuuya Sekuru ndimagara mubasa iri nemudare vamuri kubatsira tichibva tatesa mabasa amuri kuita matambudziko api amuri kubatsira vazukuru? Chekutanga Nkomarobe kunge nawe vazukuru ine handiri kushupika nechinhu wani ndogara ichocho ndakachichema vanhu vari kuuya munomu vachifambiwa vanhu vari kuuya munomu vane zvirwere zvekurara nemurume wasiri kuona munhu ari kubva kuchechi ari kusvika muno mazamu ari kubuda mkaka apo munhu ane 52 years vanhu vari kunembisa tsitsi machembere munhu akura stereki akarara ari kusangana nekuona arara nemurume murume wakakafa kudhara saka vanhu ivavo vekurasika njere tingati mhepo iyoyo yakakura nekubuda chemusana kubuda musana tine mushonga wekuti vanhu vari kubuda musana wakanyanya izvirwere zvawanda nechirwere chekuzarirwa handiti isusu tinozarirwawo but isu tikuzarirwa nekuti miti yaita mashizha matete nemaruwa but kuzarirwa chifuwa BP neasima vanhu ivavo tikusangana navo stereki ende kunze kwakaoma Nkomarobe tozviziva saka vanhu vakubva nafa ngedhimoni kushayika kwemabasa so handisi dhimoni ndinotenda stereki because vazukuru vanobva ndipa pressure kuti Sekuru ndiri kushaya basa saka inini ndikutoshaya kuti but tinoita minamato kuti dai Mwari vamuvhurira handiti because kune kumwe shoko kuchema chaiko but kune kumwe kuti nyotsonoti ari pabasa murungu wacho akushandira chaakaomerwa asi akuda kuti aune 3000 handiti ichocho chinhu ichocho neumbavha kuba vanhu vari kuba saka kanhu ikako kanonzi kubaka Nkomarobe takakagadzirira saisi isusu tikutaura kuti kana munhu awaniwa neumbavha kana awaniwa nekuba iyoyo Nkomarobe handikunyeperei ndeyake kana tagadzira ipapo iyoyo ndeyake yekuba iyoyo saka izvozvo ndo zvimwe zvinhu but pandinokuzokumbira futi kana tichiti tinorapa vanhu vechirwere chepfungwa munoona Nkomarobe kuti munhu kana ane 24 years handiti achirwara ane 19 years ane 17 years iwo bvati ndikuda kuti apore nhasi uyu kaakabanga uyu bozi makore awanda asi munhu wokuti nhasi angotanga vhurumuko otanga kurwara nechirwere chepfungwa aiwa munhu atanga nhasi vhurumuko atanga kudonha nepfari aiwa manje oti akapsva pamoto akadonhera pamoto akadonhera mumvura mutsime kana mumugodhi mobva mati n'anga ngairapi pamwe pacho so tinofanira kunzwisisa bvunzai mudare macho musati matorerwa mari nokuti munoona Achapola ari kutaura muche ndikuzizisa asi munhu anouya kuti ndirapirei womutoraiti saka manje udati ndikurapire n'anga inoona bozi kuti hatisi tese n'anga dziri kuita tsitsi dzimwe dzacho dziri kungombumurirato saka umuzoti imunhu uyu makore awanda nzaa Sekuru mwana wangu atambura manje saka uchaita sei bozi n'anga hatitendere kuti tirambe vazukuru handiti saka umuti pabanga ndikamuchaja mari so munhu uya anoramba munhu anobva ndikuzvida Sekuru pamberi apo wobva famba vati Nkomarobe ndatorerwa mari yangu naAchapola iwewe ndo wakamanikidzira Achapola handimbozvona saka isu tikuti kana chirwere machiona ngatigare pasi pamwe chete nen'anga yako mukurukura kuti chirwere ichi chane makore saka isusu Sekuruka apa chingotibatsira tione tifambe alhamdulillah 2 pamwe pacho pandoda kukumbira Nkomarobe n'anga tikusangana nematambudziko iwayo vanhu musatole munhu muchipatara ari pacritical vanhu vari kutora munhu asirias atarisana neguva kudai so kun'anga kwacho anoya kumapast 10 dzeusiku please vepolisi atibatsire ipapo nokuti n'anga tatambura kuwidziriwa munhu anobiwa muchipatara obva nanga kuti ndikudenda naye kun'anga
unomutasa munhu uyo kutoona angali padhiripi achienda makumbo aita wekuba obvati ndakaona Achapola pana mukoma Robert saka anogona kumuita kuti apole ko manje onai munhu achisingalo mamuba muchipatara permission amuna wirirana na dhokota ndikukumbira kuenda kung'anga yakati ine tsamba yekurapa handiti dhokota anochenerwa kufesi nokuti panokupa permission ata kuti ndiwe mataura endai saka takupa go ahead kuti mati mukuenda kung'anga yani ndichapola usamba iyi ndabvuma handiti ininiwo kana akasvika kunoko icho chikumbiro ichocho asi chetunonetsa manje kuti madhokota anotidzikisira anotiona fange tiri vanhu asina ndinongotenda kuti media iyoyi yakuita kuti madhokota azoti n'anga tinoshanda sei ende zvatinazvo isusu ivo vanotishora nokuti izvi zvedu zvechiboyboy but mazuva ano takuita chirungu boti vamwe vacho takudzura nemaduli vamwe vacho kudzura nemachini so saka ivo vasatishore because izvi zvatiri kuita izvi zvine manyini zvine midzimu yakachenjeresa tiri pakusekuru mataura nyaya yevanhu vanenge varwara kwenguva refu hama dzacho dzobva dzauya dzobva dzati tirapirei munhu ndoda kuti zvakare mutsanangure mashandiro anoita mushonga nekuti unonzwa mumwe achiti ndakaenda kwasekuru Achapola hana mushonga chaisi kumboshanda wakaenda rini ndakaenda nezuro mumwe wakaenda rini ndakaenda mano wezuro wakapiwa mushonga uri kutoshandisa ndikushandisa asi hapana chiri kuchinja pasati papera kana 3 days imbonyatsotsanangurai vazukuru venyu sekuru mashandiro anoita mushonga kana munhu achinge ane dambudziko rekuti abatsirwe uye apore mukoma Robi kana ng'anga kana kuchaja 3000 kana kuchaja 4000 iwe ukati ndinayo kubhadhara kwako hakusviko kurapa kwemushonga mandisisa nokuti mukuona uyu wandinoti mutandangozo tinoti 3 days kuti utange kusevenza tine mafuta tine bottle iri ndire Coca-Cola kana kuti ndechii bottle iri rine mafuta alimo yokuti munhu ari kularwa nezvinhu akazora kubvira musikarudzi yake yese nemazamu mese muhapwa umu handidika kureva kuti zvinomutorera 3 days kutanga kuona kunyatsa kuchinja because munhu anonzi muroi wewe ane midzi n'anga ine midzi saka midzi ndio iri kupikisana haisi mari iri kuenderana pabasa iri kushandiwa naN'anga saka vanhu vasape pressure n'anga bozi ini nhasi unoku ndinokupa mushonga ndakagara nepaundi nditeteguru wangu akataura kuti nditezvi uyo ane teteguru wake akamudzwa kuti unofanira kusunga katsumbu fanike so mushonga umoneko wakadai so handiti mukuona saka mushonga uyu uri kuunyika uri kuda kuuchikiwa saka mumwe anobva ati sekuru muri kundiuchika ndikuda mwedzuno chai sekuru havasiri ari kunolala nemukadzi wako kana kuti nemurume wako iwewe shandisa mishonga kuti mozorwana nguva yekushanda mubhedhuru saka vanhu vari kuti n'anga pataenda kun'anga even munhu akabatirwa zvikwambo kana akabatirwa zvidhoma handitika azvireti pamabatirwa zvidhoma paipai n'anga inokupai mishonga mobva mati zvakabatirwa zvapera imi hamusi kunoziva kuti mbenyu yarwadziwa saka kana zvidhoma zvabatiwa iwewe bvunza tateguru wewe kuti konaite sekuru tikogwenzi tinoita kuti saka vanhu anti akabatirwa zvino anobva nechisosi bosi vanhu masosi handitike vanobva ati hai n'anga yaba yabata zvatopera asi n'anga inenge ichiziva kuti ava mazimbabwe vanonetsa saka ukavabatira chinhu chavo ukazova kuti mari yangu yemitombo havachadi ati handiti chinhu chechaenda ndobhadharire chii saka n'anga inobva yangofuratira yoenda munhu ngaazive kubhadhara kuti sekuru zvamabata tinoda gwenzi reprotection musha wedu wacho zvamaubata tipei mhiko yekuti tipinge musha wedu n'anga inofanira kushanda kubva kokutanga kusvika kokupedzisira saka vanhu vari kutinetsa kuti anzi handiti chabatiwa ngachipei bvunzisai mashandiro yatategurwa mukutaura navo kana ali Achapola kana ali ani mubvunzei kuti kodai sekuru zvamabata zvinhu izvi isusu toita sei mogara moita dare netateguru wenyu mogara moita dare nasekuru wenyu mogara moita dare namuchembere wenyu mogara moita dare nemondoro saka vanhu vanoda chidimbu so anobva kuti akakudaidza iwe ndiani munhu abatiwa ngabhadhara asi inini handinodaidzwa nemunhu akaromba kai ndadaidzwa nemunhu ari kurwadziwa
ndakuikwenze Sekuru isusu taiti munhu zvamambata ngabhadhara ko Sekuru anomubhadharisa munhu iye ari kumuziva munotipi munhu atorerwa kiti wake kana kuti bonga wake kana kuti nyoka yake angandipe mari ati andikachirwadziwa akuchema akapurobata asi munhu iye akati nini Sekuru kana mandibatira chinhu agreement mombe iyi vakanyorerana mombe affidavit yawo D kumapurisa D aiwa apo wabvumirana nokuti mtemo unoti chese chamaita kana chichida kuti chiti agreement itirana agreement alhamdulillah isuso nganga 2 nganga aikweretese mishonga mushonga ukweretewe asi matemba ndinoona vanhu achibvunza kuti Sekuru ndipeiwo mishonga ndikaita mari ndichazokupa inini mari yekushonga ukweretesa handina hapana nganga ine mishonga ukweretesa bhozi tiri kukweretesa tateguru akagara pamunhu ari kupa mushonga kana akakupa bute kune mumwe munhu mkomarobi nemumwe muchembere kuchitongwiswa akapa bute chete ndobva abvumisisa kuti vadzimu vangu bute rehondo randapiwa kwatati bute rematata randapiwa kuuk ndikuenda 2 days 3 days tine muzukuru wedu mkomarobi ari kuSouth Africa akauya panapa Sekuru 3 times ndichita maaccident ndikapiwa mota ndalowera ndikapiwa mota izvozvo so ndapiwa mota Sekuru handichakwanisa kuita sei asi ndiri kuaplya kuenda kumhiri kwemakungu takangoti alhamdulillah shuviro yako Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anozadzisa kwete inini nemagini ndobva taita minamato ndobva taita zvose zvinodiwa ndobva tamupa mutombo handiti ndobva ati Sekuru tambirai bhutsu iyo ndatumbira bhutsu iyo nokuti ndiri kuona mushonga ndiri kugeza ndiri kurara hope dzakanaka so ndiyapera mkomarombe tinofara stereki akabva wana permit visa rokuenda kunze kuchando kunodriva marori kubva muSouth Africa wakuenda asi akatanga haana kuti ngetanga yandipasisa akapa kutenda so kufadza tateguru wako kunoita kuti tateguru wako akuvhurire isusu tiri vanhu tiri bridge nganga yese ibridge saka bridge kana yati nini ndinoda scaffold kana ndoda asbestos kana ikati ndoda malata kana ikati ndoda ibridge iri kuda zvinhu zvacho engineer ndiye aona saka payaperera engineer azoteera zvinhu zvemunhu atiteere zvinhu zvemunhu noti tabatsira vanhu akawanda nganga dziri muHarare dzabatsira vanhu vari kuUK dzabatsira vanhu vari kupi but vanhu ivo vamwe vacho vaane zvinhu even vanhu Sekuru Ndunga akafa kuchipingo Sekuru Ndunga akasiya vanhu vaitopa mishonga yavo ichiita zvavainoita vanhu vamwe vacho ava billionaire asi Sekuru Ndunge vakaenda alhamdulillah saka tenda svikiro panenge ichikuitira basi noti iyo ndo wazvida zvinhu zvako vari diaspora munovabatsira sei pafoni alhamdulillah mkomarobi isusu hatina dambudziko nediaspora tine magwaro yatinowana kubva ku inonzi DHL DHL ndofunga ndine mapepa acho ndosaka ndiyandiri kusvaga apa so kuti ndiratidze vazukuru kuti Achapola vane DHL inovaperekedzera mishonga very good ndaiona vari diaspora tine mishonga iyi pepa inonzi DHL ndo kampani yatinoshandisa mazuva tiri imwe kampani but kampani iyoyo inotinonokei because iwo kana uchimhanya kampani iyoyo inononoka inopereka pachina inopereka pawiki kawani saka ndo chirwere chete asi pazvinhu zvese mkomarobe tinotumidzira kudiaspora hatina kana zuva 1 yatinotadzitire tinganonoke bhozi munhu anogona kuti ita izvo komachini kana ndiri kuchipinge ndoiona redhl kuchipinge ende dare riri kunoko munhu atumira mari kuti Sekuru tumidzira mishonga yako but izvozvi mukanonoka chiadza mkomarobe indongotai vaudze mkomarobe wacho atisungise bhozi isusu tiri kuchipinge tiri kudare remumwe munhu ende tumkomarobe vazukuru vedu ngavadzidzi kuti kana munhu achinzi ane mzimu haashande kunge munhu ari muofisi mumatare munoya ndakagara muno ndapinda kuseni handiwane kana time yekudya so kubva since morning asati ndadya ndinenge ndakagara kuti vazukuru vapinde asi muzukuru anobva ati Sekuru havasi kundidaira foni yangu havasi kupika foni yangu Sekuru ndati ndine makore 5 years ndiri munomu kune munhu mumwe akandiona kuglinora bhozi vamwe ari kuya mumwe otondudza Sekuru ndakanzwa nemumuzukuru wenyu wamakara pagore rakati saka ndauya akakuona munhu iye akakuona paslide media nhasi uno muri paZim BTV saka inini
ndauya Sekuru. Saka vazukuru vedu atiti inini Mukomarobe pandiri kukumbirisa ukaona kuti une hama yako iri serious chirwere chocho tiri kusangana nacho pamwe n'anga dzakawanda vanhu vanouya vatoona kuti munhu ari serious havana motikari vanohaya taxi kuna 4th wobva wauya naye panapa handiti obva ti Sekuru munhu wedu uyu haasi kudya asi kuita sei. Saka isusu manje mtemo atina mochari nokuti amenyika tonhola panapa hatina mochari. Saka chipatara chine license yekuti munhu akaparara anoenda mumochari kuti achengeteke. So isusu tikakubvuma ipapo musazoti n'anga dziri kushora kana kudzosa vanhu vakadaro nokuti munhu iye akafa iwewe n'anga ndiwo uri kuona kuti munhu auya usiku mese muri pamatare kubvira Sekuru wacho mobatanira vazukuru vacho muri kugamuchira munhu iye mobva pamuti rara. Saka isusu neusiku tunoti ngatiendei nokuti takazviona unosvika kutambidzwa munhu afa bozi vamwe akabva nemunhu kuchipatara chechinoi pavakanosvika mumapinga munhu afa but kuti vadzokere vakati zanzi akasvika kwachapola anomuka muyedzo iwoyo ndinofunga dare rese takazunguzika amene kuti makembere ayo nana baba vaibata apapi because vakabva nekubva pamapinga achinzwa kudziya chete kusvika naye kugwinona ini nandiko kuda ambuya nevazukuru vamwe so vazukuru ndobvati mofu neamwe angalipo zvikanzi ambuya munhu atozorora zvikandifonerai Sekuru lagi yacho ndeyekuti inini ndangatova ndakutosvika patogeti ndikutopinda mutaundi Sekuru kune munhu auya ari serious kuno ari serious ndikati munhu zveiti userious wacho unoiteretirapi zvikanzi Sekuru munhu wenyu azorora ndikati torai motikari muende kumochari zvikanzi mauya kare nemunhu afa afira kupi tida tsamba yepolisi. Saka n'anga yabhizi kai apo takutora mari yemudare yaripiriwa nemumwe munhu kuita chituna chemumwe munhu. Saka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala andindiretisine nyasha kuti vese vanenge vane hama dzavo dza serious dzipa critical point munhu otonyatsoona kuti kumtesta makumbo kuti atorora svika mumabvi mobva mamuti tikuenda naye kunganga aiwa n'anga dzina mochari amendo kana kuti n'anga yane mochari kudhala asi government asati yapasisa mutemo kuti n'anga ite mochari. Aiwa ndinotenda sekuti azotaura dzimwe nyaya asi chikuru chananga ndafambira ndechekuti muzivise vazukuru venyu kuti November munenge makavhura Matare tichienderana nechitendero chenyu. Isusu tinovhura Matare atina kana zuva Friday chete. Kana tichienda kupolisi kana tichienda kukoti munhu anosungirwa mhosva dzake inini yavari kuti vanovhara Matare inini handikwire makomo asi wacho ane dzimu linokwira makomo kana rabudikira riri mudare munomu ndichalipa zuva rekuvhurwa kwematare yemadzitateguru yemusango handiti asi munomu kuti ndirape nini jini rangu alimire linongotaura every day kana alamira ndinoenda kumazgiti ndononamata ndonoita swala yangu pamwechete neabi yangu ndodzoka bosi ndoda Allah subhanahu wa ta'ala. Saka inini ndiripo pese pese Mukomarobe avo vaona kuti Sekuru valiko ndinoda kuenda ndoda kubhuka imba tinadzo zokuti kana munhu akataura kuti inini ndingatotora mishonga kuisa pakona kuti vazukuru valale mudare hatina nebasa rese asi ndoziva kuti imba yatinayo nemuzukuru wedu akati Sekuru ngaifanira mboshandira panze apa vazukuru chandinotenda muzukuru yeche kuti kunoku kune mvura. Mukomarobe tanga tine dambudziko kuglinora mvura ndiye council vakauya vari 20 mvura yacho iri tasteless vanga vakunozara vari kumashopu asi vanhu vogrinora akachema zvoka Sekuru maenda mashopu edu tatengerwa mvura nemakokokora but chechi 2 inini Achapola ndinotenda chitendero chokuti cheislamu andibhadharisa chikafu tine bika chikafu tikabika chikafu atitengese vazukuru upfu atitengese vazukuru muriwo isusu chitendero changu achititendere kundoisa ropa mumakomo handiti so kana pane chivanhu chiri kuitika chiri secret ichocho chinenge chakudzika dzika ndio chiye chinotaura kumapastors kuti ati one on one
saka 1-on-1 inodzikadzika Matare wayo ayatauriwe pese pese. Saka aiwa alhamdulillah ndingoti aiwa vazukuru vese vari kuda kundiona aiwa Sekuru Achapola varipo panamba dzawo idzodzo dzemazuva yese 078 65 60 230 ndopala Achapola apabude ipapo. ndanzwa Sekuru muchiti vazukuru ava atenge chikafu kana vari panapa ambovati bhadharai mari yechikafu, asi regai nditiwo kune vazukuru yose munhuwo kana uchinge waenda kunobatsirwa endaoneka pocket money kako pasaidi kuitira kuti kana vazukuru vaSekuru Achapola vakati nonokei kuita sei kubika iwe unomhanya uenda pamashops apo unotenga dhirikira kune mabhanzi, unozonzwa vamwe vakutondifonera vachiti chikafu chiri kunonoka kubikwa. Aiwa avo ngomarobi vanoti chikafu chiri kunonoka kubika pana apa padhimandi wechikafu panobikiwa nemutemo. Kana mutemo uyu wekubika anonoka kana kuti awandirwa nebasa hapana nomutonga iye bosi anenge apa sikuzi yake kuna bosi wake. Bosi wake ndi Achapola. Saka kana Achapola ati anonoka kuudziwa kuti panapa hapana chingwa Sekuru, Achapola wacho kana mugate panyo musinopinda mari hapana. Saka iwewo kana wangouya uchafa nayo nzara. Saka munhu wese anoenda kuchipatala kana kukliniki anogara nemari yake muhomwe. Isu adaka yedu yekuti isusu ndisu kuti vazukuru vakurwara tivapewo zvatinenge tinazvo zviri kubva muhomwe dzevamwe vanhu, zviri kubva muhomwe yeMatare. Saka sadaka yedu ndekuvabikira chikafu but achikompleniwe. Aya tatenda Sekuru. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani.